the Nyaya tribe, the Nyaya people, my family. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe ndine nyaya iri kuitika yekupendwa kwemaofisi eCitizen Coalition for Change ekubulawayo kwakaitika mushure mekunge vanhu vanga vanzwa kuti vaChamisa vasiya basa. So panapa vanhu the rumors raingofamba richingoti #blue. Saka panapa muri yeZimbabwe vari pakuti #blue ndopakabva pangonzi Citizen Coalition for Change. CC's Interim Secretary General Mr. Tshabangu says his party will be taking illegal action against what he said were criminals who were painted their Bulawayo party offices blue. So muri Zimbabwe vamuliswa vakuda so muri Zimbabwe vaShabangu vakuda kusungisana kana kuti munongovaziva chibaba chekumakoti makuruwane zvitu zvekukoti ma lawyers Citizen Coalition for Change vaChamisa vakadikitirazve ende havana kumbomuwina murume anonzi Tshabangu kumakoti ameno kana titi inenge iri ningirikini yaitotanga Tshabangu aitotanga akazvarwa ari mukoti momo nevanhu vake nemalawyers ake. So panapa akutaura kuti akuda kuita action kuvanhu vakapenda blue maoffices awo ekubulawayo iko ende kubulawayo for your own information ndokuside kwaShabangu iko but vanoratidza kuti vanhu veikoka havana futi kana basa naye but ipapa akuda kuvapindira futi kumakoti vanhu vaikwake his fellow brothers our brothers ndo vaakuda kuisa amene muri Zimbabwe ndo nyaya ndandakakubatira amene kuti muri kuionawo sei kuti nyaya iyi inoperawo mushere munongozviziva kuti inini sanyaya yemetizhi ndinonzoweka nyaya dzisemets ndinenge chingoya panapa nenyaya dzine mukosho mukuru nyaya dzakakosha